You really need someone anokunamatira. That concept taikanganwa yekuti kune munhu anofanira kukunamatira. Kana wina mufundisi mubate zvakanaka agone kukunamatira. Kana wine mubereki mubate zvakanaka agone kukunamatira. Kune vanhu vanofanira kukunamatira. Pane zvisingabvi nekuti wanyengetera kana kuti vatsanya. Pane vamwe vanhu vanofanira kukunamatira. Waimbozviziva here izvozvo? Kune vamwe vanhu vanofanira kukunamatira. Kune vanhu vane double anointing. Mubereki wako akakunamatira, mazuva ekurarama panyika anorema. Mufundisi akakunamatira, unobudirira. Chronicles 20:20 second, inobva yati, believe in the Lord you shall be established. Believe in the prophets you shall prosper. Mufundisi wako anofanira kukunamatira. Iwe neukama namufundisi wako agone kukunamatira. Aite zuva raanokufunga so. Ongoti nhasi ndiri kurangarira mhuri kwababa namai nhingi. Pane zvazvinoita munzvimbo dzemweya. Pane zvinochinja munzvimbo dzemweya. Pari kuenda vabereki venyu kune vakacharopafadzwa vane vabereki vapenyu. Pavari kupfugama, ngavataure mazwi. Vamwe vedu vabereki vakafa, vari pambacho nongoshorarama pamazwi evanhu vari kumakuwa. Vakangosiya ataura kuti baba zvamaakunditora, chichengetai vanhu ava vandaakusiya. Kune munhu anofanira kukunamatira. Taurira mumwe munhu ari padhuze newe kuti ndofanira kugadzirisa ukama hwangu nevanhu vanonamatira vanhu. Vanhu vanonamatira vanhu, kune vanhu vanofanira kunamatira. But ndakaona kuti sometimes pride comes so quick. Ukanamatirwa unokanganwa akanamata, but haukanganwi uchanamatirwa. Ndidzokorore. Ukanamatirwa unokanganwa anamata, but haukanganwi uchanamatirwa. Ndakamboparidza pane imwe all night kuChinoi. Ndiri mustudent. Ndikaparidza ndichitaura musi wacho ndinorangarira mazuva ndakataura kuti Mwari ane tsika yekutora munhu obva amuisa padenga. Kana amuisa padenga, vanhu vanotanga kumuona padenga, but havamuona ari pasi. Ndichipedza kuparidza vhangeri iroro, ovhasiya chivhenge vakandidaidza vakati, Alfred uya kuno, ndasvika zvikanzi Mwari ane padenga paachakuisa. But mazuva iwayo ndakapfeka bhutsu siripazi rakabayiwa newaya, ndine t-shirt imwe chete nematrauzi maviri, ndisina kana jean kana watch. But uchibva ikoko unoti munhu waMwari ari kufarirei. But unozoti wagara wakureflecta, unoti uyu ndichivhenge akataura, uyu ndimufundisi mapfuma akataura, uyu ndimufundisi nhingi akataura. Muupenyu hwako kunyangwe tsano muine nharo, mune mafootprints evafundisi. Kunyangwe tsano mukaita nharo dzinengei, but muupenyu hwenyu mune mafootprints evafundisi. Ndaitaura nezuro, ndichitaura navasanyama ndichiti pane chinhu chakatibatsira, chinhu chainzi scripture union. Wangani wacharangarira chinhu chainzi scripture union? Yakatirambidza kuhura mazuva ataifanira kuhura. Yakatirambidza kuita mabhebhi mazuva ataifanira kuita mabhebhi. Usatarise pasi, bvumirana neni. Scripture union ine payakatibatsira. Ndorangarira imwe New Year so musi wa31 taenda kugomo. Vananzi mukomana bhebhi rako iyi tiri musango. Vandakaenda nawo Christmas ya 97 ndiri form 2. Zvikanzi mukomana bhebhi rako iyi, iwe meenda neuku, isu tiri kuenda neuku. But musi iwoyo, musi wa1 ndinda inofanira kuleader prayer. Ndamisikidzwa kuSU namwe mai vanzi Mrs. Musabayana, ndichifanira kuleader prayer. Apa bhebhi waripiwa, ukati bhebhi ukati prayer, ukati bhebhi ukati prayer, unoti regai ndiwandire kuprayer. Kureva kuti kune zvimwe zviga zvakaiswa nevafundisi, zvakaiswa nevakuru vechechi, zvakachengeta marriage yako, zvakachengeta hunhu hwako, zvakachengeta vana vako pavaifanira kurasika. Ndine varume vari munhu wakasangana nemabhebhi vari pafasting, vakati bhebhi rakanaka, but kutsanya kukakunda kunaka kwebhebhi. Kune vamwe vanhu vanofanira kunamatira. Jesu chaakavinga panyika hakuzi kuzoita chimwe chinhu, akauya kuzotinamatira.
ukaiverenga kuna Matthew 28 akuenda anobva ati tariyi in Jerusalem until you are filled with the Spirit. Kureva kuti Jesu pavakabva panyika havana kutisiya tiri tega, akauya kuzofa kuti atinamatire. Unoziva yakavinga Jesu panyika kungoti akunamatire, kureva kuti unofanira kunamatirwa neumwe munhu. That's one section. The other section, une vanhu vaunofanira kunamatira. Kune vanofanira kunamatira, kune vaunofanira kunamatira iwewe. Mwana wako iwewe anonamatirwa newe. Mwana wako iwewe anonamatirwa nani? Newe. Udza umwe munhu ari padhuze newe kuti unofanira kunamatira mwana wako. Unofanira kunamatira mwana wako, usaite muroyi. Namatira mwana wako. Kana akubuda munoziva kuti kurega kunamatira vana kuroya. Imi muri kuchengetwa neminamato yedzimwe chembere. Imi ndimiwo zvechembere dzamangwana. Handiti tine chembere dziri kukuchengeta ine minamato. Vana gogo zvakata taakutoti gogo. Kureva kuti kune vamwe vanhu vanofanira kuchengetwa neminamato yavo. Pavanoperera ivo panofanira kukwana munamato wavo. Can I repeat this? Tine vaberekeri vane vana vane mateenagers. Pane pamwe paanofanira kuchengetwa nemunamato wako iwewe. Iye akundikana poonekwa paine munamato waamai. Pane umwe murume akambondiitira zvakanaka, ende handifi ndakamukanganwa. Ndakadzidza chinhu chakanaka kwaari. Anonzi muvhangeri Chabuda. Akanditi, mufundisi chirichi. Ndikati, baba, ndine 4 children, 4 marriages, 4 weddings. Why? Ndinovanyengeterera masikati, ndinovanyengeterera madekwana, ndinovanyengeterera mambakwedza. Hanzi navo inini pa every child. Ndakaendesa mufundisi kucollege, Bible college, not living college waters. Ndangosvika munhu akabvakanyuka asina hembe ari mustudent. Huyai kuno mufundisi, ndichakubhadharirai mari kusvika mapedza chikoro. Ndobva ndapa zita remwana wangu pafizi kuti zvake zvimunakire. Vabereki vari muno, Jesu akatifira kuti azotiitira zvakanaka. Isu tine vanhu vatofanira kuitira zvakanaka. Usaite mubereki ane hutsinye, anotadza kuchengeta mwana wake neprayer. Vana vedu ngativadisciplinei, but kudisciplina ngakuite kushoma pane prayer. Ufanira kunamatira mwana wako. You need to put time. Kutoti nhasi ndiri kutsanyira nhingi, mopedza zuva racho. Mangwana ndiri kutsanyira nhingi, mopedza zuva racho. Mangwana kana uine 5, savanyabadza 5 days. Kana uine 3 boys sadzingai 3 days. Chinamatira vana. Usaite nungo pakunamatira mwana wako. Pane paanofanira kuchengetwa neprayer yako. Makagumarini kutsanyira vana? Makagumarini kutsanyira vana? Makagumarini kuenda paprayer yemwana kumbomira kuti nhasi ndakamisikidza ninge? Usavabatanidze. Mwana umwe nomwe ane nhumbu yake. Mwana umwe nomwe ane nhumbu yake. Mwana umwe nomwe akatakurwa nhumbu yake. Even vari matwins, separate them in prayer. Umwe neumwe mwana pakumunamatira. Zuva rese uchinamatira mwana wake. Vamwe vanhu vari kuti mufundisi sei vari kuinsista panyaya yeprayer. Mazuva ano kune vanhu vatone pride kuti tikadaidzira utako hauyi. Pane pamwe paunofanira kuchengetwa neprayer. Pane pamwe paunofanira kuchengetwa neprayer. Can I repeat this? Pane pamwe paunofanira kuchengetwa neprayer yemubereki. Kumbomunamatira uzvo. Usati wapedza nguva womunamatira. Kune vamwe venyu maakufanira kutonamatira even wakuwasha. Uri kufunga kuti mwana wako uyu kukura kwaari kuita, uri kufunga kuti chii chiri kuitika? Wadzaa nemakore mangana? 17 tsano maakutoreplacwa. Kuri kutoya chimwe chimunhu chiri kuti chikakaona sochoti my future wife. Ndo chamaakufanira kunamatira chimunhu ichocho, kuti Mwari wekudenga ngauye wari munhu ari sound. Pamwe pacho patiri kuti vana vakadhomoka pakusarudza maspouses, imi maivepi? Pamuri kuti mwana akakundikana maivepi? Kune dzimwe chembere dzekuti dai dzainamatira mukwasha dzaitodza izvezvi zvaita 30 days nekuda kwokuti vavagere naye mukwasha wacho anorwadza kudarika bhutsu diki. Hakuna munhu anorwadza semukuwasha.
mukwasha akasaita musha norwadziwa kusvika pepesi. Handi mwana wenyu izvozvi munoona akazadza sketi kuti meko nechikafu, ichatenderera zipi inenge iri kumberi. Mukanyarara mupureya zipi inouya kumberi. Hausi kugona kupfeka, anogona but sketi haina pekugara. Manzwa maikundai, mukanyarara munotora marara, itai ruzha munzvimbo dzemweya. Can I repeat this? Itai ruzha munzvimbo dzemweya. Inga vanhu charamba akakubatsirai wani akati vakomana vakanaka ngavaroore kumba kwedu. Amunomboinzwa uzwe iyoyo? Tarisanai ipapo. Tarisanai. Mukwasha wenyu anenge akaita sei? Muroora wenyu anenge akaita sei? Zvichadeterminwa nenoise yamuchaita mupureya. Tarisa munhu ari padhuze newe, ani namufundisi ngatimbonamatirane. Kudhara kune kasonga taima ndinamatire ndigokunamatirawo, ndinamatire namatirawo, ndinamatire ndikokunamatirawo, seiko usinganamate. Dzimwe nguva toro yacho inorema, imwe dzimwe nguva toro wacho unorema, dzimwe nguva toro wacho unorema, seiko usinganamate. Unonzwa shoko raMwari richiti, when the people prayed earnestly for Peter, God sent an angel. Muupenyu kune maseasons ausingagoni kuzvinamatira. Muupenyu kune madark days ekuti iwewe wacho une uchirwadziwa zvekutadza kunamata. That's when you need your pastor. That's when you need that sister. That's when you need that brother. That's when you need that friend that remembers you in prayer. Can I repeat this? You need, munotsare kune vanhu vanonyepa panyika yevapenyu vanoti asikana tiri kukunamatirai asina kumbobvira anamata. Hamzana mambosangana nevanhu vakadaro, vasikana zvinotoda kunamata handei pafasting, iwe unotsanya wega iye achidya poriji. I am telling you, anokanganwa kuti akakuti muri kunamata. Ndakazviita rimwe gore ndiri kuwadzana extension, ndashaya attachment. Ndikati kune dzimwe hama dzandaitamba nadzo, vakomana ndibatsireiwo kunamata. Zvikanzi tinomira nemi brother, 3 days fasting. Saka taiva kuti Monday, Tuesday, Wednesday tichitsanya. Saka pane pataitandara tichinotenga chibagi chaicho chitaitandara totenga chitatu togurirana togara pabridge. Kwataigara isusu waisagona kurara masikati. Kuti regai ndimbozorora, wainogara pabridge ndokwawaitandarira wozodzoka manheru. So tasvika pabridge pedu ndikaona vakomana vari kutopunungura chibagi chavo vachirowa. But boys rakandibatsira kutakura mutsanyo. Vamwe venyu muri pano muri kutotsanyiswa nevanhu vasiri kutsanya pamwe chete nemi. Munobvumirana kuti ngatitakure mutsanyo, iyo vapfuurira pamberi nekudya. Mupenyu unoda mumwe munhu waunonyatsoziva kuti mukati muri kutsanya munotsanya, mukati muri kunamata munonamata, mukati muri kukumbira nyasha svondo iroro muri kukumbira nyasha. Haazi wese anokuudza kuti ndiri kukunamatira achirevesa. Vamwe vacho anokuudza kuti ari kukunamatira anokuudza kuti ari kukunamatira achitokunyepera. How many people in your circle that prays for you, that you are 100% sure kuti anokunamatira? Kana kuti after 2 minutes washare dambudziko rako anenge atoisa pastatus kuti vanhu vari kusafa kunzoko. People are suffering. I thank you God for the life that I'm leading, because people are suffering out there.
makambotarisa mastatus ehama dzenyu? Makambotarisa mastatus ehama dzenyu? Vamwe vanhu vanotaura nemi nemastatus. Pane imwe hama yandainamatira ndichimutsanyira, ndakatsamwira Satani zvisingaiti. Vandatarisa status yake ndikabreaka fasting yangu na 11:30. Ndaona akaisa pastatus kuti pastors thieves, akaisa chikatuni chevafundisi vachitora mari dzevanhu. Kurova kuti munoziva kuti majokes ese anoitwa nevanhu ane some element of their thinking. Ndakaratidza maimufundisi, honai munhu apedza vaisa imwe vamwe pastor vaibatwa nemudzimai so maiona yaitendera pastata pamasocial media. Uri kutuka munhu akakutakurira fasting. Zvakavana nemunhu akati varume imbwa. Imi ari yemurume wenyu, uyo ndiwe kutotanga because that's the best dog that she has ever known. Vavanongona maimufundisi vakati varume imbwa dzevanhu. Motoziva kuti imbwa iri kutaurwa kekutanga ndimufundisi, kuchiteerwa navanyabadza, kuchiteerwa nababa vavo, because imwe yacho imbwa yakavaendesa kuchikoro, imwe yacho vanogara nayo kumba yakavapa vana. Because kana ini ndichivaitira zvakanaka, varume vazoita imbwa pakudii? Kana baba vavo vakavaitira zvakanaka, varume vazoita imbwa pakudii? Because pakati pembwa idzodzo pane murume wavo, pana baba vavo, pane hanzvadzi dzavo, pane vatungamiri vechechi. Handisingatauri imi mufundisi, ndanchitaurawo vamwe vafundisi, but ndinokwana akaipapo. Pakangonzi pastor even tiri 20 ndosimudza musoro because I'm one of them. How do you feel munhu achiti hanzi varume vese imbwa, iwe uripo? Wotoziva kuti iri kugwauta stereki ndini pakati padzo. So I am saying, ngatitsvagei vanhu vanotinamatira. 2021, 2026, ingoitawo dzimwe hama dzinokunamatira. Ingoitawo ukama hwako namufundisi wekuti paunotaurawo dambudziko rako, mufundisi vanokunamatira. Romans 8:26. In the same way, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit Himself intercedes for us through wordless groanings or groans. Kureva kuti pamwe pacho kana tichipfuura nepatinopfuura napo, tisingatozive mazwi ekunamata. Saka mumwe munhu anotinamatira is the Holy Spirit. Holy Spirit is one of our chief intercessors. Pamwe pacho paya paunofungidzira kuti handisi kunzwisisa kana zvinhu zvakaoma, but Mweya Mutsvene anotibatsira. Ephesians 6:18 inoti, and pray in the Spirit on all occasions, with all kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for the Lord's people. In why? With this in mind, be alert and always keep on praying for the Lord's people. Paul ari kunyorera vaEfeso achiti kana makunamata, rambai muchinamatira vanhu vaMwari. Kwete vanhu vaMwari as in pastors, no, but ari kuti kuvakuru vepaEfeso, rambai muchinamatira vese vakatendeuka. Lord's people, not Lord's servants. In the Bible or in biblical literature, pastors are referred as servants, but Lord's people are those people that have received Christ. Saka Paul ari kunyorera vaEfeso achiti imimi vatungamiri vepaEfeso, chiregai kuzowarairwa pakunamatira vanhu vakagamuchira Jesu. Chinzwaika imimi utungamiri hwepaRudaport Assembly, chiregai kuzowarairwa kugara mumaboardroom muchikanganwa kunamatira vanhu. Munoziva here kuti leadership inogona kurarama in two phases. We can have a leadership that is judgmental, or we can have a leadership that is prayerful. Most people, vaneva tadza, avadi discipline,
vanoda prayer. Kazhinji munhu akatadza anoda prayer more than discipline. Why? Vanhu vazhinji vatinoisa padiscipline, iye anenge atopera mwoyo kare nekutadza kwaaita. Makamboona here kuti pazvinozozikanwa nevanhu kuti watadza, iwe wacho pamwe pacho unenge waakutofararama muguilt conscience, unenge waakutorarama mupain yekuti apa ndopabuda sei, apa ndapakanganisa sei. But munhu iyeye mogona kusvika monomisa padiscipline, paanga achida prayer, paanga achida encouragement, paanga achida support, paanga achida cuddling, paanga achida love. Ndopari kunzi kuvaEfeso, chiregai kuzokanganwa kunamatira vari pasi penyu. Jesu vachiuya panyika, Mwari havana kuunza discipline, vakaunza salvation. Ndaona kuti nyika yatadza, yaremerwa, iri kuzvitadza. Chiregai ndiendese mwanakomana wangu anofira zvitadzo zvevanhu. Kwete kuti ndaakutuma shamu yekuvarova, ndaakutuma mwanakomana anofira zvivi zvevanhu. Zviri kumeka sense here. Jesu akauya kuzofira zvivi zvedu, haana kuuya kuzotirova neshamu. So Paul ari kuti kuvaEfeso, chizoramba chinamatira Lord's people. Colossians 1:9. For these reasons, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you. For this reason, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you. We continually ask God to fill you with knowledge of His will through all the wisdom and understanding that the Spirit gives. Paari kuti kuvaKorose, kubva zvatakanzwa kuti muri kunamata Mwari, hatisati tarega kukunyengetererai. Kune mumwe munhu anofanira kunzwisisa concept yekuti unoda kunamatirwa nevamwe, iwewe unodawo kunamatira vamwe. Don't be a selfish Christian who prays for himself or for herself continually without praying for others. Poari kuti kubva zvatakanzwa nezve kwete zvatakaona, zvatakanzwa. But surprisingly, tine vanhu vari kutonamatira machechi kuti aparare. Tine vanhu vari kutonamatira vanhu kuti vabude muchechi. Tine vanhu vari kutonamatira vanhu kuti dzimba dzevanhu dziparare. Tine vanhu vari kutoshuvira kuti mwana umwe munhu aitiswe nhumbu. But Paul ari kuti patakanzwa zvekunamata kwenyu, we have never ceased to pray for you, that the understanding that the Holy Spirit gives may continue to abide in you and you grow in your spirit. Mwana wa Mwari, never ever dream for any church to fall. Never ever dream for any marriage to be destroyed. Never ever dream for any child to fail. Never ever dream for anyone to be sick. Be a person that loves others to prosper. Vangani vari muri kushuvira kuti paKrismas pano varare nenzara. Job 42:10. After Job had prayed for his friends, the Lord restored his fortunes and gave him twice as much as he had before. After Job had prayed for his friends, vaya vakati tuka Mwari wako ufe, ndo vakanamatirwa na Job. Handisati ndakambostresa nyaya yekunamatirwa. Ndofunga itori one of the very few sermons that I have preached about it. Vangani venye vanota that I've never pushed this thing so hard kuti munhu anamatirwe kana kunamatira vamwe. But paChristmas panapa, patiri kupeta gore, patiri kutanga gore,
ngativa nevanhu vatinonamatira. Let's desire well for others. Let's pray for others. Let's pray for all Christians. Let's pray for people close to us. Jesu paakauya achiroverwa pamuchinjikwa, it was a form of intercession. It was a form of sacrifice. Kuroverwa pamuchinjikwa, it was a form of prayer. It was a form of sacrifice. It was a form of interceding. He went to the cross to intercede and redeem us. Kune vanhu vakawanda vanotiitira zvakaipa, but let's pray for them. Luke chapter 22 verse 32. But I've prayed for you, Simon, that your faith may not fail. And when you have turned back, strengthen your brothers. Jesu vari kuti kuna Peter, I have prayed that your faith may not fail. And when you have turned back to other disciples, go and strengthen them. James 5:15. And the prayer offered in faith will make sick people well. The Lord will raise them up. If they have sinned, they will be forgiven. Can I repeat this scripture? And the prayer offered in faith, when you are offering, you are giving to others. It's not yourself. When the prayer offered in faith will make the sick person well, the Lord will raise them up. If they have sinned, they will be forgiven. What does it mean? Kana paine munhu ane zviri kumunetsa akatadza, mukamunamatira nekutenda, anoregererwa zvivi zvake, iye wacho anoporeshwa. That's how strong an intercession prayer is powerful. When you pray for someone who have sinned and they are sick, they get well and they will be healed. Amen and amen. Kune hama dzedu dzinorarama upenyu husina kumira zvakanaka. Tikadzinamatira zvinoitirwa zvakanaka. Isaiah 53 verse 5. But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we were healed. Kureva kuti Jesu paakauya, patiri kucelebrata kuzvarwa kwaJesu, akatouya kuzotiitira zvakanaka, kuti isu tiitirwe zvakadini? Zvakanaka. So pandiri kungodzokorera mangwanani ano, you need people who pray for you. You really need people who pray for you. You need people who speak a word upon your life. And iwewe, you also have power to pray for others. Kune vanhu vaunogona kunamatira. Pray for your brothers. Pray for your sisters. Pray for your children. Pray for your parents. Pray for your pastor. Pray for people that are close to you. Pray for them. Even if things are not okay, please pray for them. Udza munhu ari padhuze newe kuti ndichawanawo wandinonamatira. Usanyepe, taura chokwadi. Taura chi? Can I repeat this? Usanyepe, taura chi? Chokwadi. Imbowanawo munhu waunonamatira. Pamwe pacho audze kuti ndiri kukumunamatira. Pamwe pacho do it in silence. Handizivi kuti ndiani wandiri kubatsira, but ndiri kungokukurudzira. You need someone to pray for you. You need to pray for others. Mwari vane zvavanoita. When people pray, God hears you. Amen and amen. Hallelujah. All right. Ndanda kuti ungoziva kuti pane munhu anofanira kunamatira. Newe unofanira kunamatirwa. Patiri kupinda muna 2026, tichaita a lot of kunamatirana nekunamatirwa. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Pamwe pacho
vangani venyu vakabhomuka vachinonamata marooms evana, kana ungonamatira munhu wako akarara so ofunga kuti pamwe uri kumubhabhadzira uchimbotaura nendimi kuti mweya yetsvina ngairege kubata munhu. We need someone to pray for you, and you really need to pray for others. Song yakuti ndinamatire ndigokunamatirawo is so powerful. Let's pray for one another. Vangani venyu vanombonakirwa nekunamatira vanhu, so kungonzwa passion yekunamatira umwe munhu. Maybe yakawandisa mandiri because I'm a pastor. But I really want people to pray for one another. I really want people to pray for one another. Inini ndikangofunga zita remunhu ndotomunamatira. Inini mumota mangu hamurire music, mumota mangu hamuna CD, mumota mangu hamuriri radio. Pese pandinodrive ndiri alone, I pray for others. It's either I'm meditating or I'm praying for you. And I assure you, I pray for you. Zita rako rikangouya munzeve dzangu ndotokunamatira. Vane mazuva andinoenda kunonamata, munhu wese anenge angondikwazisa zuva iroro ndotomunamatira. Nevandinenge ndakwazisa zuva iroro ndotomunamatira. I have that desire yekunamatirwa nekunamatira vanhu. Pane mufundisi wandaibvunza kuZimbabwe, ndikati wakaguma rini kundinamatira? Ndanda kutokanganwa mukoma, ndikati usaputsa chirangano. Ini ndatone 7 days continuous ndichikunamatira iwe kuti wakukanganwa uri kurasika papi. You need people that pray for you, and you need to pray for others. Wanzvinzwisisa? You need to pray for others, and there are people who must pray for you. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka.